Panguva ino vana majerairos vanozivikanwa kuti aiwa ndovakomana vane first hand information yekumusoro uko waya vachifumura zvinhu zvatotombota zvitoshamisa vanhu kuti mashoko aya nekareji anouya achitaura zvakadai anenge achizviwana kopi. Panapa vana majerairos vauya achinyora vachiti aiwa mutungamiri wenyika panguva ino is just buying time yekuti aiwa his own son amusucceed or Valerius Vanda amusucceed. Sana muna mashoko panapa vanhu vangobata maoko vateerera vachiti aiwa regai tigowatcha the space subscribe or like or on the bell. Timba point of material sometimes number 1. Nanga divide and rule tactics that he is employing on the Muchangwa in Chiwenga are real. The two are now sworn enemies. When Chiwenga ordered the arrest of Chigananda Nevo Muchangwa, Idi went behind his back and got him released. Idi will be the winner here, and I will tell you why. What number 2? If Mnangagwa was a hitman eliminate Muchangwa, the blame will be put on Chiwenga. If they eliminate Chiwenga, the blame will be put on Muchangwa. Both Muchangwa and Chiwenga want to succeed Mnangagwa. However, Mnangagwa is buying time for his son, Valerius Vanda, to take over. Domash Kamranyo Panapana Majarajas, Aiwa, Mungamil Nika, Panapa, Aiwa, Anugunaki, Atasir Kuda, Kurula, beyond 2028, Kanakurava, achi extend his rule or never know maybe beyond 2030. Panapamda chita aiwa anoona kuti aiwa pane vanhu vaviri vanoda kumusucceed Muchangwa in Chiwenga, and he doesn't want kuti vanhu vamusucceed. He is now buying time kuti aiwa either mwana wake mwana wemutungamiri wenyika or Valerius Vanda umusucceed. Mashoko anobuda tokwa panapa vanakomana vana majerairos vari kuge vari expose vanhu vari kunyati kuti aiwa we do not know, let's just watch this space ngatione kuti zvichasvika sei. Imweni chimbotidza mafunguro enyu iri kudii pamusoro pechiitiko ichi mashoko ari kuda tokwa panapa nana majerairos. Ina kune section yedu kutidza mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.